Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Zvose zvainge zvichifamba ndainge nditori nebasa rangu rainge richindibhadhara mari yakawanda. Ini nemhuri yangu taidya tichiguta, but Mwari kana vakasarudza kukufuratira zvechokwadi, vanokufuratira zvekuti kana wega unoshaya kuziva kuti zvino vanenge vachida kuti unge uchiita sei. I had too many bad luck at the same time mukoma, kuti uko amai vakashayika, basa rapera, nemudzimai mumba tainge tonetsana. Apa ndainge ndabva mukutenga zvekare imwe motikari iyoyo mukoma, ndakabva ndachizoipa mumfana uyo ainge achigara muraini matainge tichigara, sezvo ndainge ndadzingwa basa. Apa amai vangu vainge vachirwara, ndikati motikari iyi sezvo iyo yakabva mukundiburitsira mari, zviri nani kuti inge ichimboendeswa pamushikashika. Mfana uya ainge asina kukwanisa kundibudira pachena kuti ainge asina license. Semunhu wandaigara nichingoona achidhiraivha makombi nedzimwe motikari dzemushikashika, ndaingoti zvimwe kuda ainge aine license. Mukomanashi kwava kuti nerimwe zuva akaenda kuBhawa aine mafriends ake. Vachibvako kuBhawa kuya ndokubva anorova jirawo revanhu. Munhu uya kwava kundiendesa kukoti ndisina kana mari mukomanashi. Saka motikari yakabva yachizotorwa. Motikari iyi yatorwa kwava kuitengesa. At the same time zvikanzi motikari iyoyo yainge isingakwanisi kukava my expenses ekuti ange achibhadhara maloya ake awo aakashandisa. Zvainge zvakaoma mukomanashi. Motikari yakaenda, ndikasara zvekare ndiine chikwereti. Apa amai vangu I think kuti ndo zvakazovauraya izvozvo, BP yekuziva kuti saka mwana wangu ari kusangana nemaproblems akawanda kudai. Amai vangu vakashayika. Chinondirwadza pana amai kuzofa kwavakaita, takatoita vekutobvisa paoxygen because kana mari painge pasisina. Ndainge ndisingatozvizivi ini kuti kuchipatara uko kana kuri kunzi unenge usina mari munhu anokwanisa kutosvika pastage yekuti anobviswa paoxygen. Zuva racho apo pandakaudzwa kuti since tainge tisina mari amai vainge vachazobviswa paoxygen, ndakachema mukomanashi, ndikashaya kana wekufonera wekuti ange achindipa mari. So I used to work for this other construction firm inowanikwa zvekare muno muHarare. Saka muridzi wekambani iyeye ainge aine maconnection nemapolitician akati wandii. Saka kwose uko kwainge kuchivakwa dzimba dzevanhu vane mari, iye aizobata matenda ikoko zvekare, inge ava nemahardware. Saka inini ndainge ndiri general manager, zvekuti kuconstruction ndainge ndichimanager zvekare nekumahardware ndainge ndichimanager ikoko. Pakabva pachizongoitika era mukoma because mukadzi ainge ava kuda kuti tsano vake vange vachizoshanda nesu. Saka ini basa rangu ndainge ndichiritora very serious, maybe too serious, nekuti murungu wangu ndainge ndakatanga kushanda naye kubva kudhara. And ndakati ndichida kuedza kumuudza kuti tsano vake ivo vaipota vachiita madhiri in secret vachitengesa zvimwe zvinhu zvekambani, mamwe maproducts. Saka akabva achizoenda akanoudza madhamu vake, then ndikabva ndachizotoitwa sekunge ndainge ndiri muvengi. Ndakadzingwa basa mukoma. Tsano vacho vakauya ndiri muoffice vakabva vatoti, shamwari rongedza zvinhu zvako because panapa apasisina chako, basa ratopera. Just like that ndo kudzingwa kwandakaitwa basa. Ndikadzokera kumba ndikaudza mudzimai ndakamboedza kuti ndinge ndichitaura nemurungu wangu, but iye akati ainge asingakwanisi kuti ange achipindira nyaya dzacho. Akati it was a family issue zvaikwanisa kuzokonzeresa maproblems pakati pake nemudzimai wake, because zvakazobuda zvichiita sekunge inini ndini ndainge ndichinzwira tsano vaya godo, ndainge ndava kusakwanisa kuita madhiri. It was just bad luck mukoma. So after that ndo pandakaedza kuita zvamushika uku amai vachirwara. Mukoma upenyu hwakandiomera zvekuti zuva iroro rakafa amai vangu vakatongofa, then ndokubva
tachizotanga kutsvaka mari yekuti tinge tichitenga coffin, mafuneral arrangements, takatongoshandisa mari dzezvikwerete. Mudzimai wangu ewo akabatsirwa. Mudzimai wangu, she was a teacher at this other private school. Ndichangoti chikoro ichi chainge chiri kuWaterfalls. She was a teacher mudzimai wangu. Then akataurawo nevamwe vake, plus aiva munhu wekuti aenda kuchurch, saka ndo vakazototibatsira ivavo kuti tinge tichitokwanisa kutounganidza mari yekuti tinge tichikwanisa kuita mafuneral arrangements. Shungu dzaamai dzainge dziri dzekuti vainge vachida kuvigwa kumusha, but mari painge pasina. Hama dzaamai ndakataura nadzo vakabva vachizouya kuHarare. Amai tikazovaradzika kunoku kuHarare. By 2022 mukoma ndainge ndava kuitawo basa rekutengesa ma-airtime, mabanana mutown. Iwo mudzimai wangu zvinhu zvainge zvisingatombofambi uko kwaainge achidzidzisa. Akabva amiswawo basa, ainge ava kuitawo zvekungotengesawo aine chimusika chake, achiita zvekutengesa madomasi, miriwo nezvakasiyana siyana. Upenyu hwakasvika pakuoma zvekuti vana vakaregedza kuenda kuchikoro. Rent was overdue. Dzimwe nguva mukoma taikwanisa kutongorara tisina kana chatinenge tadya, kusvika tava kungoita zvekungobhoilisa mvura so that mudumbu musazoramba muchirwadza, nekuti unosvika pakunzwa nzara yekuti mudumbu munenge momonya muchirwadza. Taitongodziisa mvura tobva tapa vana umwe neumwe onwa kakota kapu kake. Dzimwe nguva taingoisa zvishuga tobva tarara. Saka upenyu hwakati hwakaoma saizvozvo. Ndo pandakabva ndachizotanga kuwirirana neimwe friend yamadam. Iye murume uyu akazoita kuti tinge tichizoromba. Ainge ari shamwari yatsano, cousin brother yamadam vangu. So pese apa ainge agere kuSouth Africa. Then he came to visit. Paakauya mukoma takatosangana mutown, aitodrivawo motikari yake yakanaka. It was a GP. Then ndo paakabva achizotiudza kuti ainge abva mukutenga imba kuZimri Park. Apa madam vainge vakandiudza kuti this guy, he used to be a garden boy. Akabva andipa peace job, akaenda neni kuZimri Park kuya. Ndikabva ndachizosakura zuva rinotevera kwava kuzoenda namadam, because basa racho rainge rakakurisa uye zvekare ainge achida kuti ange achienda kwavo kuBulawayo. So namadam takati tiri pakati pekuita basa. Sevanhu takangotangawo kungoita nyaya. Madam ndikavabvunza kuti asi how is it possible kuti munhu ainge ambori garden boy kuSouth Africa anotenga motikari nyowani mukoma yakauya nayo. It was a Ford Ranger. Dzichangobva mukupinda mamwe maFord Ranger egore iroro, then obva achizotenga imba muZimri Park cash. Saka takati tichitaura namadam kudaro, madam vakati chimbomubvunzai zvimwe kuti avanenge vaine madhiri avanenge vachiita. Then ndipo apo paakazouya achitipa mari. Mukomana she, I just broke down. Madam ivo vainge vari busy vachisuka mabhadza nemafoshoro aya avo atainge taswera tichishandisa. I just broke down. Ndakagara naye mumotikari. Ainge aine mumwe mufesi uyo waainge ainaye. Mukoma ndakachema ndikamuudza maproblems ose awo andainge ndasangana nawo, the kind of lifestyle that me and my family used to live, nekuoma kwakazoita upenyu uye zvekare nekuzofirwa nemubereki wangu nekuti ndakashaya mari yekuti ndinge ndichibhadhara pamari yainge ichidiwa so that amai vangu vange vachizongoramba vari paoxygen breathing machine. Saka machinda awa ari maviri ndainge ndisingatozvizivi kuti ivo pachezvavo vainge vakatoromba vari 2. Saka umwe wacho akabva angoti kuda mubatsire mani munhu, mubatsire nyaya yake inonzwisa tsitsi, kuinga 1 yakangofanana nenyaya yangu. So I did not understand kuti ainge achizama kuti kudii. Ipapo panguva yacho paakati kuda mubatsire muvhesi uyu, nyaya yake yakafanana nenyaya yangu. So akabva achizotipa mari like papeace job yacho iyoyo tainge takanzi clean up yard. It was 50 US. Kwatiri panguva yacho yainge itori mari yakawanda, because takatoona kuti tinokwanisa kutombotenga chikafu. Landlord wedu even though aipota achipopota but aiva munhu ainge achitinzwisisa situation yedu. So akabva ati on top of 50 US yandichakupa, ndichakupa imwe 500 US. Mukoma akandipa mari akabva ati kwandiri ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoshandisa zvineungwaru, nekuda kwekuti ainge asati atora decision kuti
achandibatsira here kana kuti kwete. So ndakatora mari iya ndikabva ndapa madam. Amadam vakafara chaizvo. Saka pa 500 iyoyo takazongoshandisa 200 tikafanira landlord kamari kashoma, then ndokubva tachizosara tiine imwe mari. So then akazoti adzokera kuSouth Africa akandifonera akati kuri sei Tsano. Ndikati kuno kuri bho asi tiringotambudzika. Akabva ati mava nedecision here? Ndikati decision yeiko nhai Tsano? Akati nekuti ndafunga kuti ndinge ndichikubatsirai, zvanditorera nguva uye zvanga zvakarema, but ndazoita decision yekuti ndinge ndichikubatsirai. So ndipo apo paakabva achizondipa mafone numbers eimwe n'anga, tikabva tachizoenda kumarondera. Takaendako kumarondera kuya, ndipo apo pandakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizogeza nebute, because iye ainge achiti mumuri mainge muine munhu ainge akandigadzira. So takazodzoka kuHarare ndokubva tachizotanga kushanda. Takati tashanda mukoma namadam takakwanisa kutenga motikari, even though tainge tichiita zvekutengesa. Madam vachiri kutengesa madomasi avo, iniwo ndichitawo zvekutengesa maairtime, mabanana, but takaraisa mari mukoma tikatenga motikari ndokubva tachizotangawo chimwe chitakshop chedu icho chatiinacho. Saka ndaisaziva kuti wainge utori urombwa hwatainge takaenda tikanotora kumarondera, nekuti ndingori nekamushonga kabhodhoro kandakapiwa. Kabhodhoro aka ndainge ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichikagarisa panzvimbo yekuti akafi kakarohwa kana kuteyiwa nezuva. Namadhamu takataura nezvayo nyaya iyi, then madhamu vakazoti apo patainge tichida kutama, because nekuda kwemari dzatainge tobata, takaona kuti kana tikaramba tigere munzvimbo yekuti vanhu vanotiziva vanenge vachiona kuti tava kurarama life yakaita sei, vamwe vaikwanisa kuzotitsvakira matsotsi. Ndipo apo patakabva tachizotsvaka imba kunoko kwatava kugara zvino, but tainge tisati takwanisa kuunganidza mari yekuti tinge tichitenga imba kumaSuburb. Nekufamba kwenguva takazotaura nevaridzi vemba, vana vacho vari kumhiri kwemakungwa, vakabva vati since Zimbabwe vainge vasisina real connections nekuda kwekuti vabereki vavo vainge vakashayika, saka imba vakabva vachizotitengesera. But izvi zvakazoitika last year ndo patakazotenga imba iyi. Ipapo mainge muri mugore ra2023 takatotama huri usiku. Madhamu vakati kabhodhoro kenyu kaya, handiti munoziva kuti takanzi akafanire kuti kange kachizoteyiwa nezuva, ndokutama huri usiku paya. Saka takabva tachizoronga kuti kabhodhoro ikako kaifanira kuti kange kachizogara muwardrobe yemubedroom medu. Saka sevanhu vekuti tainge takambotambura kwenguva yakareba, takangoti tichatanga kuita mari, we have moved kumaSuburbs, ndokubva tati tomboendawo kumavacation, asi hatina kumbogara takabuda munyika. Tiri kutotarisirawo kuti zvimwe kuda iro rino gore ndo patichakwanisa kuendawo kumavacation kunze kwenyika, not kuti mari hatina, but takangoti tinoda kutanga tamboendawo kumavacation muno muZimbabwe. Takaenda kuVictoria Falls, takaenda kunzvimbo dzakasiyana siyana. Saka takati tichiita mari upenyu huchiendeka kudaro, then pane pamwe patakazoenda kumasvingo mukoma namadhamu. Tainge tiine hama dzamadhamu dzatainge tichida kuona, plus ndainge ndisati ndakamboendawo kuGreat Zimbabwe. Ndaingotiwo nerimwe gore ndokwandinoda kuti ndinge ndichizombosvikawo kuya. Saka patakaendako kumasvingo takabva takanganwa kusiya takiya yore mubedroom, hakunawo akambozvifunga. Saka takasiya pamba paina maid zvekare nevana vedu. So for 2 weeks tainge tiriko kumasvingo. Takazoti tava munzira tichidzoka, taingona imwe shiri iyi yainge ichititevera, yaiti kana ikabhururuka yobhururuka then yoita sekunge inonotimirira kumberi. Taizoti kana tikadarika paya painenge yakamhara then yobva yachizotanga futi kutitevera. Madhamu ndo vakatanga kunotisa kuti painge paine shiri yainge ichibhururuka ichititevera. Takangotiwo zvimwe kuda ameno. Then takazoti tadzoka mukomana ashe chibhodhoro chiya takachiona chainge chiri panze. Vana vakapinda mubedroom vakatamba mubedroom imomo vachiita musikanzwa, ndokubva vachizotora chibhodhoro chiya chainge chakanzi hachifaniri kuti chinge chichizoenda panze kana kutewa nezuva kana kuenda panenge paine chiedza. Chinofanira kungogara chakavharirwa chiri kana muwardrobe kana kuti mubhegi. Vana vakatamba nacho
usiku hwacho mukoma hakuna kurarwa, ichingorohwa chete nevanhu vatainge tisingaoni, zvekuti takatombodzinga musikana webasa. Takati tamudzinga kudaro takazomuudza kuti anga achidzoka kubasa, iye ainge asingatozvizivi kuti chii chakakonzeresa kuti tinge tichimudzinga basa. Saka takazotanga kusangana nemabad luck, uye zvekare dzimwe nguva kungoti wakarara usiku zviya unongotanga kungorohwa. Paunomuka obva waona kuti mumba munenge muine rimwe zimunhu rinenge rakareba chaizvo, iro rinenge richida kana kukuuraya kana kungomuka namadhamu takarara panze, zvese mbedha neheadboard tiri panze. Takabva tachizoenda kumarondera tikanotaura nasekuru vaya. Mukomanashi, this part of my story inondirwadza nekuda kwezvatakazoita. Saka tasvikako kumarondera, sekuru vaya vakatanga kupopota, mukoma vakapopota vakati bhai pamba pangu, mauya nezvinhu zvenyu nekuti zvapanduka. Paya pamainge muchiita mari, maiita mari dzenyu makanyarara, iko zvino zvimava kuda kundifunga nekuti zvinhu zvenyu zvapanduka. Takazovanyengerera sekuru vaya vakabva vati ini hamuswere muchindinyengerera, ngatipindei mumatare. Ndokubva tapinda mumatare muya. Vakabva vachizodaidza umwe mukadzi ainge aripo, uyo wavainge vachishandidzana naye kuda muzukuru here hamenu. Ndokubva vachizohaka mhepo iya yechikwambo, vakabva vachizoiisa paari, chikati chotanga kutaura. Mukoma chakataura chichichema, chakarondedzera kuti wainge uri mweya weumwe murume aiitawo zvekufudza mombe, akaurawa kuMozambique uko. Akataura nyaya dzakawanda, akati anoda ropa kuti arambe achingoshandidzana nesu. Then sekuru vaya vakazomubvunza vakati iwe uri kuda ropa raani shamwari? Saka akabva ati ainge achida ropa remwana wangu uyo ainge akanotora chibhodhoro wacho akatanga kuchibata, mukoma, kamwe kamwana kangu kamukomana. Ndakarwadziwa kana mudzimai wangu akatanga kusvima misodzi akachema. Then sekuru vakabva vati painge pasina chinochemedza nekuti mhiko dzatainge takapiwa dzainge dziri nyore, hapana masacrifice, kungochengeta kabhodhoro ikako so that kasazofa kakarohwa nezuva, asi tainge takatadza kutevedzera mhiko idzodzo. Saka zvainge zvava kwatiri kuti tinge tichichekeresa mwana kana kuti tinge tichidzokera kuurombo, mukoma nelevel ratainge tava, uye zvekare vanhu vachitionawo sevanhu vepamusoro. Then ndipo apo pandakabva ndachizobuda namadhamu panze, madhamu vachichema. Ndikati shamwari toita sei? Madhamu vakati ndozviripo. Then after that takabva tachizopiwa umwe mushonga uyu takaudyira uri muporridge rakabikwa nasekuru riri rezviyo, tikadya porridge iroro nezvibhakera. Saka takati tangopedza kudya porridge riya, mukoma, ndo patakabva tachizoita zvivindi zvekuti tinge tichiuraya mwana. Awa ndo maurayiro awo atakaita mwana wedu. Takadzokera kuHarare tikabva tanzi mwana uyu taifanira kutsvaka nzira dzekuti mwana anongoshayika pamba, kana ashayika pamba then isusu tinenge tichiziva kwaanenge ari, achazonhongwa zvake akafa mwana uyu. But vachizonhonga mwana, sekuru vakatiudza kuti anenge asiri mwana wedu asi unenge uri mumvuri, zvichireva izvo kuti patakazoviga mwana wedu, nekuti mwana takazoti mwana tamushaya, hatisi kumuona, then mwana ndokubva achizonhongwa akafa. Mwana uyu watakaviga sandi mwana wedu, mukoma. Sekuru ivavo vakangoti muchaviga mwana anenge akangoita sekunge mwana wenyu, but anenge asiri mwana wenyu, mumvuri wemwana wenyu. Ende ndo zvakazoitika. Ipapo takati tatora mwana tikabuda naye tikaenda kugomo reKapiri, but kuZim side kunonzi kuMakuti. Takati tasvikako kuya ndipo apo ndakabva ndachizoona kamwe kadust road, ndokubva ndatanga kudriver musango imomo kuda about 30 to 35 minutes, but tainge tichifamba uri usiku. Kana mwana ainge achingobvunza aiti akati nai mama ko tiri kuendepi, vobva vamuti tiri kuenda kumusha. Iniwo ndibvunza kuti ko teti tiri kuenda kupi? Ndoti tiri kuenda kumusha. So ndakazomisa motikari, then ndikabva ndati chimbobudaka. Ainge achitya iye paakaona ndichivhurawo dhoo rekusaidi kwangu, akafungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndichida kubuda. Akangoti abuda, mukoma, ndokubva ndatomutsa motikari kwava kutotanga kutofamba paya. Mwana akatanga kuridza mhere.
Ipapo patainge tichifamba musango imomo ndakatombonzwa shumba kudzvova. Mwana akati achiridza mhere kudaro, shumba dziya dzimwe dzainge dzichidzvova dzakanyarara kuti zii. Ndakadhiraivha kuda kweabout 15 minutes mwana achingomhanya achitevera motikari. Ndakatsvaka pandaikwanisa kuita U10, kwava kuita U10, mukoma mwana akangoridza mhere ka1 ndokubva angoti zii. Shumba dziya dzairakidza kuti idzo pachezvadzo dzainge dzava kurwa uye zvekare dzichirwa nechimwe chinhu. Ndikatoziva kutoti dzainge dzatobata mwana. Madhamu vakabva vati vharai mawindo ndokubva vatanga kuridza music loud, mukoma full blast. Saka vakazongonditi batidza malights tuone, ndokubva ndasitata motikari kwava kubatidza malights, mukoma takaita kuona mwana achiita kudamburwa neshumba. Ndikatanga kudhiraivha, mukoma takangodarika napo apo padzainge dzichidambura mwana dzichidya. Shumba idzodzo handina kukwanisa hangu kudziverenga, but I think dzaisvika kuma4 or 5 dzainge dzakakomba mwana dzichimudambura. I drove mukoma but ndainge ndichibvunda. Takazoti tadzokera kumain road ndigoti ndotanga kurutsa, and we drove back all night and we returned back to Harare. Takazoenda kumba kwavo sekuru ndokubva vachizotiudza kuti mwana achawanikwa zvake but anenge asiri mwana wenyu. Vakatipa umwe mushonga uyo wavakanditi mushonga iwoyo ndaifanira kuti ndinge ndichizouyisa muunderwear zvekare namadhamu ipapo parufu rwemwana. Saka ndo mhiko idzo dzatakazoita nekuda kwekuti tainge takaputsa mhiko dzedu. Nanhasi uno mukoma ndichiri kuita izvozvo zvechivhenda. Kana munhu akandiona anokwanisa kutondinzwira tsitsi but haatozivi kuti nditori neimba yakakura uye zvekare titori nemotikari dzakawanda. Tinoti kana tichibuda namadhamu tinofamba nemotikari yekuti vanhu vanokwanisa kutongofungidzirawo kuti tiri vanhu vanotongotamburawo but vasingazvizivi kuti titori nemari dzedu. I regret zvandakaita. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Yo.